Muri yeZimbabwe pane mashoko amunofanirwa kugara muchiziva sevana venyika kuti chido nechinangwa chevanhu hachife. The people's agenda will never die. Nyaya yerusununguko inyaya isingagone kuparadzwa nemunhu. Kunogona kuparara vanhu, asi chinangwa chevanhu hachigone kuparadzwa. Zimbabwe ine agenda yekuona upfumi hwenyika huchishandira vanhu vese. Tiri kuzviziva kuti across the continent of Africa we are fighting the efforts of reinstating the smart colonization. We are fighting state capture, which is perpetuating the looting taking place into our continent and our countries in particular. But the people's agenda will always stand. Chinangwa chevanhu chicharamba chichibudirira. Nyika yedu ichaita kuti nyatsu iyamwise mwana wese weZimbabwe. Nyika yedu iri kurwara sekutaura kwatinogara tichiita, nekuti vacho vakabata masimba ezvematongerwo enyika vadzoka voshaya moyo wekuvaka, asiwo vachiita vashandi wevatengi wezvinowanikwa munyika medu. But dambudziko, national transactions are being done in the individual pockets. Welcome to Zim One, a platform where every voice matters and every idea counts. This is a space dedicated to nation building, shaped by the thoughts, hopes, and lived experiences of the people of Zimbabwe. From the streets to the classrooms, from farms to factories, from elders to the youth, we bring together brilliant points from different gatherings of citizens across our nation. These are conversations rooted in reality, driven by patriotism, and guided by the belief that Zimbabwe's future is built by its people. Here, we listen, we reflect, and we share ideas that inspire unity, progress, and sustainable development. This channel is not about politics alone. It is about solutions. Not about division, but about collective responsibility. Join us as Zimbabweans from all walks of life contribute insights that strengthen our communities, uplift our nation, and shape the Zimbabwe we all want to see. This is our voice. This is our vision. This is nation building together. Saka agenda yevanhu for now is to reinstate the power of governance back to the hands of the people. This revolution is not going to fail, because once the revolution is on the shoulders of the mass, it will prevail. Kana chimurenga chiri mapfudzi evanhu, chinotobudirira bedzi. Saka fasten your belts, because we are about to take off. Wese mwana weZimbabwe anofanirwa kuzviziva. Regedzai kutorwa moyo nezvimwe zvese zviri kuitika zvima side shows, but focus your eyes on the ball. Hatisi kuda hurumende inoisa masimba muvashoma. Takazvitaura. The focus is on power, but not on development. Unowaniswa muZimbabwe zviri maringe nekuti iwe chii chaunogona kupa. Ndosaka muchiona vane machechi nekuti vane vanhu vavanokontrola, vanotambidzwa zvonzi tora. Vari mupalamende nekuti vanotungamirira ma-constituencies, vanotambidzwa vonzi tora. Vari kukontrola mapazi ehurumende, masoja, mapurisa,
civic organizations chaiwo vanopihwa vonzi tora. Taita nyika iri kurwara inofunga kuti inogona kutonga kubudikidza nekutenga vanhu. But zvinowanikwa izvozvo. Isu semhuri yeZimbabwe, mashoko atinoda kukuudzai ndekuti focus on the ball. Because the revolution is safe. Iri mumapfudzi evanhu. Regedzai kuwara. Nyika yedu ine vanhu vakapfuma zvakanyanyisa. Uye zvakare nyika yedu ndio ine varombo vekupedzisira. To such a point yekuti vana vakubuda vachienda kunotsvaga nzvimbo dzekugara. Nezuro ndaitaura neumwe comrade ari ku-UK achiti vamwe vakauya vachitotsvaga zvekuita, but vakati zenge vakutsvaga mabasa ndokuita mavisa, ma-aslams, vachitotraya by all means kuti vatogadzira a foundation of their stay permanently in the diaspora. The time is over. We now need to resolve the problems in Zimbabwe. Our primary focus is on the total destruction of the imperial force and the puppetry politics. Saka hatisiri vema-side shows. We are fighting this battle understanding the center and the crux of the ideology we need to push. We are going to dilute the smart colonization and the puppetry government, and we are going to destroy the effects of the imperial forces. Tiri kuiziva. We understand kuti vese vamuri kuona vachiti tiri mbinga tiri kudi takazvitaura pano kuti inyaya yekuti vari the equation of looting iri kubudisa ma-resources enyika ichimaendesa kunze mari dzichiuya dziri mumabag. That is why today the Reserve Bank of Zimbabwe haina mari inosvika pamari iri pasi pemapilo evanhu nhasi. Inhau yekuti nyika iri kufamba nerutivi.